ndakakura pakashaya baba vangu ndaive ndine 3 years handitovaziva. Baba vatakakura tichichengetiwa navo tatikangoziva kuti ndo baba vedu vaiva ndo vakagara nhaka mama vaiva bankuru mukoma wababa ndo vakatora mama vakagara navo isu tikasiwa tiri 2 nasisi vangu va 99. Kwataigara navo baba vaya pamba pedu panga pasina dzimba dzakakwana dzekurara, tairara mukicheni vana vasikana kana mama vachirara mabhedroom pakarara barika. Saka mama vaiti kana kwachena vaindimumutsa voti endofanira kurara mumba muna baba. Baba ipapa vaindibata naindiri zvema 6 years magrade 1 2 vakazomira ndakupinda grade 3. Saka zvadaro ini kubva ndichitangogona kugeza ndega ndine zvinhu zvandaiona zvaibuda kuzasi kwangu kuzvaiva chimwe chitambo chirefu chimwe chinenge chidziyo zvinhu zvangoramba zvichibuda ndairofunga kuti ndo zvinobuda vanhu vezera rangu. Asi nekukura nekuenda kuchikoro ndakazodzidza kuti kana vanhu vakaabhiyusa wanaiwa wamunoudza nokuti unosangana nezvirwere zvepabonde zvakadai so. Saka ndikabva ndatangotozviona zvakafanana nezvinhu zvandaibuda. Ndikabva ndazoudza vamwe medium ndaform 2 medium vaya vaita nezvecamfed ndandikapinzwa mucamfed tiri form 1. Vakabva vandikumbira mama nababa kuti ndokumbira kumbogara nemwana ivo vaida kundirapisa nekuda kuti vakaona kuti ndiri pabarika vakada kuzvibuditsa vakasungisa vanhu handiendi kuchikoro ndikazozvipedza handizochengetwa kumba kure. Saka vakangoti nepolite uende kumbira kugara raJuli kwaanobva kure kuti agone kunobata masubjects aese. Vakagara neni vakaenda neni kuchipatara kuDarwin Hospital nevanhu vecamfed ndo vakatondirapisa. Pakatariswa zvirwere zvakaonekwa vakatesta nemishonga yese kuti vaone kuti chirwere chipi chepabonde. Vakangozobayawo mainjection pazvirwere zvepabonde nemapirisi but hapana chirwere chavainyatsosanangura kuti ndicho chirwere chacho. Zvakaramba zvichibuda zvakaramba zvichiitika ndapiwa treatment iyoyo ndikafunga kuti pamwe ndikanonokera kudi kurapa. Ndikapedza form 4 ndobva ndaenda kuHarare kwandaigara naTete. Ndakamboshanda mwedzi mushomanini handati mari ndoda kuzvirapisa ndendozvibhadhara futi ndoona kuti hazviperi here. Saka instead yekuzvirapisa ndikataura naTete ndikati Tete ndine zvinondibata kubva ndabatwa kumba uku pane zvakaitika so ndikavatsanangurira nokuti pakazoitika futi ndagrade 6 hanzvadzi yangu first born yomba nababa mababa ivava vanga taigara navo yakandibata futi ndagrade 6. Saka baba ndakatya kuvataura ndakangoti kubva kumba uku ndakabatwa namukoma Tete asi ndine zvinhu zvinobuda pandiri zvinorambopera. Muduma mangu munongogara muchirwadza ndinofunga kuti ndo zvinokonzeresa izvozvo. Tete vaibva vati ameni pamwe munenge madanana nevakomana venyu makuda kureverera kune hama. Ndakati kana zvinhu Tete zvakatanga kudhara ndichizviona zvichiitika isini yekuti ndikadana navakomana namukomana wandakambodana nendikarara naye. Vakabva vandibatsira vakatowedzera mari tikaenda kwadoctor ainzi Dr. Abdul Town vaenda neni futi patatest wadii ndikapiwa same treatment yezvimapirisi nemainjection. Havaimbotsanangura chirwere chinonyatsobata kuti chirwere rudzii hazvina kupera. Saka ndikasvika pangozi kuti give up ndaroorwa ndopandakatangorwara wese ndaingopera ndichibleedha kasingaperi ndisinganzwisisi kuti chii. Ndikaita nhumbu ndikaita mwana wangu mukungotambudzika ava ndatotanga kutowedzera muchest mwana wangu ndikamusununga anobvira ndagona kumutakura vanomubereka. Ndaiti ndikafamba ndongobata muchest ndichifamba ndakaremerwa ndichitenge ndikutoremerwa nezamu rekuchest ndichirwadziwa. Saka ivo vacho vana mama nhozivo kuti vakaudzwa nani kuti ndikurwadziwa zvakanyanya. Murume wangu asvika nguva dzekutopera ari muchipatara achidanidzira madhokta kumba achibaya mainjection achidii zvichirambopera ndichingorwara. Saka rimwe zuva vakafona kuna Mukwasha vakati Juli ngauye timbofamba naye. Mubadhovhu wangu kuti wose zvomunhu anganesekana neni achitoona ndikurwara shuwa. Ivo vaingoona kupera here. Ndikabva ndaendeswa kumba. Ndaenda kumba ndosvikoita 2 days. Mama vakatambira rufu kumusha kwavo kwaMatope. Vavaenda nababa vandasara naMeguru pamberi nevanhu. Usiku ihwo ndo hwandakasara ndakarohwa nezvinhu. Muri muna Juni.
ndakamuka usiku ndanga ndisingadyi kubva ndichigara nemurume wangu wacho ndaidya na12 midnight masikati sendeswera ndisingadyi ndaisagona kumedza ndetonge ndine chinhu chakandigara pahuro ndaifunga kuti maronda but maronda iwe ndetonzwa kuti handina dzimwe nguva nyangwe ndikabaiwa mainjection akatopuwa kudya kwetu ndinetsa ndasingakwanisi kudya ndairarama nemahero sadza iro chero kuti ndikwanisa kuridya ndeipepuka na12 ndopandaigona kudya sadza ndodya sadza ubva ndichigara nemurume wangu wacho saka ndasvika kumba ikoko 2 days dzandagara ipapo kuti vazotambira rufu ndakati ndikabika raisi vandairivhara mbeseni kuti ndikwanise kuzodya usiku temza ndokwanisa kudya ndikamuka usiku vandadya raisi rendasingatorifariri kana kuridya ndasingarigoni ndikatoridya zvandishamisa zvero beseni ranga ndavhara ndopaka ndakatotanga handonzwisa kuti zvizvikaitika vaningina vangu ndo vakatozomutsa meguru vangu vakarara vachiti sisi muno mamhenu zvakutoitika ndikatanga kutopupa kutobvisa juzi kutodii maiguru vakauya manext door vakauya pakafonerwa namama kuti ndozvikuita mwana kunoku hana yangu yaitibhiti yerova zvokuti vanhu vese vanga vari mukicheni vaizvirya chirova slow zvokuti vanhu vese vaivhunduka ndichipupa ndikambotonhora ndikatotonhora kunoku ndikatozoya ndikatotonhora ivo vandiziva kuti vakaudzwa nani kunoku ameguru vangu ndo vanenge vangu vakamboya kunoku mukadzi wamukoma wacho vamwe wakumbondibata wakani hanzvadzi yavo kuti kunoku yakaporera kunoku ndo vaiziva kunoku ndobva vadirector kunoku vakwatohaiwa mota usiku vauya neni meguru nana mukoma nemota nevamwe next door vandiperekedza ndakava kuno musingazivi ndasvika namama wakazosvika ukachena vachidirector kuti tauya kwakati nababa dare rakabva ratongosedzerwa kusenudza vanopinde mudare ndikarara parodha vanhu vandisimudza vanenda unorara mudare ndopakatanga kunzi mwana uyu unodzingwa nesaidrip ndikati uku ndokukundibaya kune chinhu chikundibaya so vavatora kapu yehufu vandichirara vakarisa kapu youko vakatotora hufu hwedu hwatikauya nawo nemvura vatoisa movha ndaisa ndeitonzwa kuti pane chinhu chikubuda vachiimba tireurora pane chiposwa cheve muchibereko chandaifanira kubviswa chairamba kubva tichitochibata tichitooneka kuti chiri apa chichiramba kubva zvikanzi pane connection iripo pachinhu chiri muchibereko chako asi uri kunzi kundiso ndiyo uchareurura wega uchataura wega kana wakaita cheupungu kana une zvaunoziva zvinoenderana nechinhu chiri muchibereko kuti chisabve zvakaitika pauriwe ndangwanzi kuziva chokwadi nemwe ndipo vakaperera inini vandatanga kuchinyara kuti baba nditaure futi here apo baba vacho vanga varipo nana mama hama dzacho dziripo ndikati nditaure zvii ndikati beta still hapana kusiri kufa ndangofa its beta pamwe mweya wati ndifewo ndakachena ndakarerukirwa ndopandikangoshinga vandazvitaura kuti ndakabatwa nababa namukoma ndopavakabva vati baba vachizouya kuna madzibaba vachi ndafungwa zvisungirira mwana anongoramba achizvitaura kumboka akambotigarisa matare enyaya idzo